Hello everyone, my name is Bombshow. You're welcome to my channel. It's a Bombshow Television. Musho my latest musho zviri kupisa zvega zvega. Kana uri munyowa, don't forget to subscribe to our channel. It's a Bombshow Television. Nhasi ndauya good news. Kana une business raunoita, imborisa comment section unowana kuwana nonechi customer kana munhu anozvida. Kana une business raunoita, ingoriudza comment section unowana kusanganochi nemhene. Tiri kuadvertisa mahara, tine ka promotion sezvo takapinda 7,000 subscribers. Guys, ndokubigai makapenga. Ndimi munoita tirambe tichiendera kumberi tichitsvaga malatest. So ndisinganyanyi kupedza nguva, kana uri munyowa ndinokuchingamidza nemufaro. Don't forget to subscribe to our channel. Ndisinganyanyi kupedza nguva, let's get into today's story, and don't forget to advertise your business with us. Number munozowana padescription yechannel kana kuti ndichadzisa mucomment section. Saka rega tipinde munyaya yanhasi. Right, nyaya iyi yakatenderera masocial media ichita kunge mafanisi kana kuti ichita kunge yekutsvaga mbiri kana chii, but zvatozonzi mukomana levels I think tese tikumuziva nenyaya yematenderero yakaita. Ari kunzi akatozosvika pakuita pakusungwa nenyaya yekunzi akarepa ex girlfriend yake watinoziva tese achinzi Shashau. Information taiona H Metro, according to H Metro Zimbabwe. Ndofunga mukuona right iyo post yaiswa neStar FM page pavo, but apa kwanzi H Metro. So iri kunzi mukomana izvozvi ari paBorodale Police akamirira daily kucourt. Saka ndo mamiriro akaita nyaya zvaizvezvi. Asati aziva kuti court ichafinaliza kuti chii, but tichange chikupai maupdates muri Zimbabwe pano paBombshow Television. Kana uchida kuzowanawo update iyi ichida kutanga kusvika kwauri, don't forget to subscribe. Let's talk in the comment section.